kuzorwa newe ingaita chinhu. Rurimi rumwe norumwe runokukwirira pakutongwa ruchakundwa newe. Ndiyo nhaka yavaranda vaJehovha, nokururama nokururama kwavo kunobva kwandiri, ndizvo zvinotaura Jehovha. Maita zvakanaka. Rurimi rumwe nerumwe runomira newe pakutongwa harungatokundi. Imwe inobva yati rurimi rumwe narumwe runomira newe, Ishe ngaarupe mhosva. Nyaya iri pano yatanga Isaya achifara achikorokotedza munhu asingazvare. Ndopaari kuti vakomana farai, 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 farai nekuti ndine zvandaona zvichaitwa naMwari. Ndaona Jehovha achizarura chizvaro chako. Ndaona Jehovha achizarura matenga, vana vazhinji vachabuda kwauri. Meseji yokufara iri kuudzwa kumunhu asitorina mwana wacho. But ndinofara naPaul nokuti anoti kutenda chiratidzo chezvinhu zvatisingaoni zvandinototenda kuti ndaanazvo. Saka Mwari vari kuudza munhu asiri munhu asina zvaanazvo, ndopaari kuti usina zvaunazvo fara. Ndokubva Pauro ati rimwe ramazuva ndinoti kwamuri farai, ndopamhidzazve kuti fara. Haisi nhau yemakeup inokusuvisa, haisi nhau yokuti mumba hamuna zvokudya. Satani ngaaregedze kukubira mufaro. Paul ndokubva azviziva kuti machaina haanditadzise kurumbidza Mwari. Ndokubva atanga hake kumorova kawoshipa ari mujere. Zvisinei nemachaina akakusunga, ndinoti mupostori fara. Zvisinei nemwoyo wakapwanywa, ndinoti fara, ndinoti fara. Zvikanzi ngoma ngaifare, asina dhora muhomwe ngaafare. Akarambwa nemurume ngaafare, akasekwa nehama ngaafare. Kana wakuda kubhohwa Satani, kana wakuda kubhohwa madhimona, bhuku roti akakurova mbama mupe rimwe apedzise. Kana wandiseka uchiti ndichaita BP, ndinongoti gegigegege, unondiona ndichifara. Kana wandidzokonya uchitarisira ndinosuwa, ndongorova Simaira Jesu akuenda pamuchinjikwa, vakatanga kumuchema, zvikanzi vanhu pamadziri kurwadza vachichema Jesu pamuchinjikwa. Ndokubva Kirista atarira, akanyemwerera varume, mbama dzichimurova, ndokubva anyemwerera, zvikanzi vakomana weya, zvikanzi vakomana weya, musandichema, musandichema, zvichemei pachenyu. Ndauya kutoporofita, haisi nguva yekuchema, haisi nguva yekuchema. Jobho ari kumadota, Jobho ari kumadota, shamwari dzake dzasvika dzichida kumuchema, dzichida kumuchema, zvikanzi naJobho, musandichema, zvikanzi naye varume, haisi nguva yekundichema nekuti meso angu nekuti meso angu ari kutoona Mwari, meso angu ari kutoona Mwari. In the midst of your trouble, wona Mwari. Kenza isingarapike, wona Mwari. Vana vasingaroorwi, wona Mwari. Zvinhu zvisiri kufamba, wona Mwari. Mombe dzatorwa, pfuma yatorwa, shamwari dzaenda, mukadzi aenda, anoporofita. Meso angu, meso angu ari kutoona Mwari. Ndameso ako aya ngaaone Kristu. Asi pandaverengesa pati hakuna chombo chakatumwa kurwa newe chingabudirira. Ekedeboshakata takaona news. days, Ukraine neRussia yekedovoshaka, vakomana vachirovana. Unonzwa kuti kwaikandwa mamissiles, vakomana vari kwavari, raingoflya paratumwa ipapo, rododonhedzerwa. Ndokubva Russia manje, dzimwe nyika dzada kufarisa, ndokubva yatora zinuclear rayo, ndokubva rangofamba nayo. Unonzwa kuti nyika zhinji ndokubva dzatanga kusuduruka, zvikanzi, "Russia, chimbomira, chimbomira yemanuclear, chimbomira yemanuclear, nekuti ukauya nenuclear unogona kutiparadza." Asi Bhaibheri rati hakuna chombo, kunyange nenuclear, kunyange nemanuclear, hakuna chombo, kunyange nemaweapons, kunyange nemanuclear achatuma kurwa newe achabudirira. Zvidhota mudhara, tumai zvikwambo zvenyu, tumai ngozi dzenyu, tumai. Ah, tonganai henyu, ronganai, asi zvinogona vakauya nenzira imwe chete, vakauya nenzira imwe chete. Kana modzokera, hakuna anoudzana, hakuna anoudzana. Vakaronga meeting vari pakati pekufara. Ndinokanzura macelebration evaroya, ndinokanzura macelebration emasatanista. Ngavaregedze kufara neni, makandiseka zvakakwana. Ngavaregedze kudya neni, ngavaregedze kufara newe. Vanofara newe ngavanyadziswe, vakamwa tii newe ngavanyadziswe, vakakucherera makomba ngavanyadziswe, vakakuteera misungo ngavanyadziswe. Asi ndazofara, ndogara heni pasi zvishoma. Aiaiaiaiai, asi ndazofara ndokubva Mwari aenda pane imwe weapon iri better pane miseve dzavo. Zvikanzi pane imwe weapon iri nane kupinda manuclear, pane imwe weapon iri nane kupinda pfuta, pane imwe weapon iri nane kupinda njuzu, pane imwe weapon iri nane kupinda gehena. Zvikanzi rurimi, zvikanzi rurimi, zvichireva kuti rurimi rune simba, rurimi rune simba rakakunda simba renuclear, rurimi rune simba rakakunda simba remadhimoni, rurimi rune simba rakakunda simba rezvikwambo. Ndokubva ndapinda muna, ndobva ndapinda muna Jobho. Ndichipinda muna Jobho, Bhaibheri roti vana vaMwari vakati vakaungana, vakanga vakagara patafura yavo, vagere patafura pavo, bhuku roti mumwe mukomana akaonekwa pakati pavo. Uyu mukomana aoneka, zita rake anonzi Lucifer. Zvinonzi aipota achindomira panzvimbo tsvene tsvene. Satani adzingwa kudenga, akapota achidzoka. Satani akadzingwa, akapota achidzoka. Ndo zvamunomboitanga zviya zviya, kuti chero munhu akarambwa anozombopota achida kucheka kuti kwandakabva masettings ari sei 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 sei, kwandakabva masetting aka akabata bata here, akabata, vari kuchena here, vari kudyawo here, vari kuita seiko? Saka Satani aipota achidzoka, but Bhaibheri rati kana adzoka chaiuka. Ndokubva waenda kuna Revelation, ndokubva taenda kuna Revelation, ndokubva Revelation yati Satani aiti adzoka, aimira papulpit, wotanga kuaccusa, achiaccusa mabelievers, wotanga kuvapomera, achivapomera, achivapomera. Ndokubva Revelation azoti vari kumatenga nevari panyika, hokoyo nenhamo, nokuti chikara chakandwa kwamuri, but chinodzika kwamuri chakatsamwa. Chakaita adzika pasi, aikwira kumadenga nehasha dzake, omira pamberi pechigaro chaMwari, otanga kuaccusa mabelievers, achivapomera mhosva, achingoyeuchidza Mwari kuti ndimi makanyora kuti do not commit adultery, uyo atoita upombwe. Mwari, ndimi makanyora kuti do not steal, uyo atoba. Ndimi makanyora, ndimi. Ndimi makazvinyora. Saka Mwari vaisungwa nemashoko awa. Ndokubva pisarema yati, ndiri muranda weshoko rangu, ndiri muranda Mwari, ndinosvinurira shoko kuti ndiriite. Saka Mwari vairova munhu vasingadi kurova. Saka Mwari vaikurova nematambudziko vasingadi kukurova. Mwari vaikurova nenhamo vasingadi kukurova. Mwari vaikurova nematambudziko vasingadi kukurova, nekuti the accuser of believers aipota achimira achimira paaritari yaMwari, asi uchaibata pamberi apa, achipota pota achimira, achingoudza Mwari nekuwayeuchidza kuti ndimi makanyora. Mwari vakati, ndoita seiko? Ndanzwa, ndanzwa nekurova vanhu vandisingadi. Ndokubva vavhovhonora chimwe chiri pasi perurimi chinonzi tawedza. Pasi perurimi pane rimwe shoko. Tine mashoko maviri, rimwe rinonzi rema, manzwi aka anotaurwa naMwari kana kuti manzwi akataurwa, but rimwe manzwi rinonzi logos, zvinyorwa zvaMwari. Ndokubva mapisarema, ndokubva ndapinda muna Matthew, ndokubva Matthew ati, "By your words you shall be justified and by your word you shall be condemned." Zvikanzi nezvaunotaura uchacheneswa, nezvaunotaura uchatongwa. Saka munhu anotongwa nezvaanotaura, munhu anotongwa nezvaanonyora. Ukaverenga mapisarema 45 vhesi 1, unonzwa Mwari achiti, achitaura naIsraeri, anoti, "You Israel, you are a pen of a ready writer." Zvikanzi, Israeri, rurimi rwako chinyoro chemunhu ari ready, chinyoro ichocho rurimi. Saka zvinonyorwa nerurimi, nekuti your tongue is a pen, your tongue is a pen. Tiri magrade 1 tainyorawa zvatainyora. Waiti ukaresva waipiwa rubber, wotonzi rubber, wotanga patsva. Pandakaita grade 2, pandakabuda mugrade 2 ndakundopinda mugrade 3, ndokubva ndapiwa pena, zvikanzi, "Mwanakomana, nyora." Ndakanga ndajaira mamistakes ayaya andakange ndangojaira nekuti ndinorapa. Ndokubva ndanyora, ndikati, "Ma'am we, ndiri kuda rubber." Zvikanzi, "Chatakupa this time hachisi cherubber, chatakupa this time hachisi cherubber. Kana watoresha, waresha." Kedeboshakatakata, ndati kana watoresha, waresha. Saka zvaizorwadza kuona pamwe pakachena, kuona pamwe pakachekachekwa. Saka hasha idzodzo dzinosimuka nekuti this time haisi yokurapa. Saka ndo zvatakaitwa naMwari. Zvikanzi, ndichiri mudiki ndaitaura somwana, ndichifunga somwana, asi zvino ndakura, zveucheche ndasiya. Yekedeboshakata. Ndokudzosa muna Genesisi zvishoma. Bhaibheri rangu rinota Adhamu apedza kutadza. Hey, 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 hey. Vakaita rimwe dare repiri. Ukaverenga pana Genesis chapter 3, vakaita rimwe dare repiri. Vakati, "Mwari Baba, Mwanakomana, uya." Zvikanzi, "Tarira, munhu atadza ase mumwe wedu." Ah! Zvikanzi, "Munhu atadza uya ava semumwe wedu." Ndokubva ndada kuziva kuti saka Adhamu ari mugadhena akanga asiri semumwe wenyu here? But sei paazotadza afanana nemumwe wenyu? Zvikanzi, nokuti akuziva chakanaka nechakaipa, saka apinzwa mudimension rehumwari. Saka chivi chaAdhama, saka Satani haana kuziva kuti yaiva trap. Satani haana kuziva kuti yaiva trap, nekuti Mwari vakatova vakataura vachideedzera kuti, "Happy dominion," vachiziva kuti Satani akavanda. Satani ndokubva ateerera, akati, "Dominion yandakuida, chirega ndindopenetrata." Saka Mwari vaida kubudisa chivi, kuchibvisa munyama. Vaida kubvisa chivi kumweya kuti chiuye kunyama, nekuti kana chivi chikiri chikagara kumweya chiri eternal, chinorarama nekusingaperi. nekusingaperi. Saka Mwari vaida kubvisa chivi kunyika yemweya vachiise kunyama. Ndokubva Mwari vati upombwe huri kumweya, umbavha huri kumweya, uroyi huri kumweya, witchcraft yese iri kumweya. Ndoita sei kuti ndiibvise kumweya? Chirega ndipi ndidaizire kuti Satani auye, kuti Satani auye. Saka Satani paari kupinda paipa achipedza kutadza, Mwari vakudeedzera manje kuti Satani wairasa patodya Evha ipapapa, patodya Evha ndatranzifeya chivi kuiteniti kuti ndichiise kunyama, nekuti kana chivi chikauya kunyama chane magumo, chane magumo, asi kana chiri kumweya hachina magumo. Ndatouya kukuporofita kuti nhamo yako ine magumo, nekuti yakabviswa kumweya ikaiswa panyama. Uroyi hwaunochema nahwo hune magumo, hwakabviswa kumweya hukatsvetwa panyama. Ndokubva David ati, ndakarwadziwa rimwe ramazuva ndichidarika nepamunda wemuzambiringa wevatadzi vana vana namai, ndikaona munda wemuzambiringa wakatandavara. Ndokubva inzwi raburuka kumatenga rikabva rati, mufaro wevakaipa ndewenguva pfupi. Ndiwo manzwi zvakare akaporofitwa muna Revelation zvichinzi, nekuti ndinoziva kuti ane chinguva chipfupi. Asi manzwi anyanya kundirwadza ndepanzwi rurimi runomira newe, irworwo rurimi irworwo ruchapiwa mhosva. Ndakamboona Nigerian movie, Nigerian movie yandakaona yakandisiririsa. Ndakaona munhu achipagurwa nemota, achipagurwa nemota akatsika ndokubva angorova pasi achiti handimirire izvi, ndiri ndotya kusungwa. Ndokubva hama dzemufi dzasvika, ndokubva dzasvika pakafira munhu, ndokubva dzatanga kungotetemba, zvikanzi John, John iwewe usazorore pano, teera akakutsika kwauri ikoko John, usavate kwauri ikoko John, usabate, teera wakakusika, teera akakutsika. Saka akatsika munhu aiti ari mubedroom ake, aingoona John achitsikwa, aingoona John achitsvika, ndokubva atanga kumhanya mhanya, akada kutodhiraivha mota, aiona John akangogara achiti ndaka wakanditsikira, enda kuhama dzangu. Zvichireva kuti shoko harife, shoko rine simba, shoko harivigike, shoko harirovi, shoko rinotumika, shoko rinosvika kwausingagoni kusvika. Shoko ikii, shoko ikii inokukinurira zvinhu zvausingagoni kukinura. Shoko rinobva ranzi muti weupenyu, muti weupenyu. Vanotaura zvakanaka vachadya zvakanaka zvemashoko avo. Anotaura zvakanaka achadya zvakanaka zvemashoko ake. Ndaneta nemunamato wekuti ungopinda muchechi, Mwari ndiri mutadzi, Mwari ndakatadza. Hazvisi zvo zvekunamata. David aiti atadza achipinda muwazhe dzaMwari woti you are holy, you are holy. Wobva David oti makandiita mutsvene, makandiita mutsvene nekuda kweshoko renyu. Ipapo David paari kuti makandiita mutsvene, ari kundokavha zvaakatadza. Mwari vakamutarira woti David ahola, kana wakunamata pinda muprayer dzaMwari. Bhaibheri rinota let the weak say, let the weak say I am strong, let the poor say I am rich, let the sinner say I am holy, holy, perfect, perfect. You are perfect in Christ, you are holy in Christ. Kana ndamuna Kristu ndava chisikwa chitsva, zvakare zvapfuura. Asi nyika manje yakakupa mabhiro, nyika yakakupa mabhiro. Unoti wapinda muprayer, chavakatadza kare kare chiya, unongopiwa bhuku rako, noda kuti wakanyora nebhiro manje unongotanga kurangaridzwa, unongotanga kurangaridzwa. David ndokubva azochema rimwe zuva, zvikanzi Mwari wangu, Mwari wangu, musarangarira zvivi zveujaya, nekuti zvakanga zvakudzoka pamberi. Paaimhanya kuti anamate, paaimhanya kupinda muvazhe dzaMwari, chivi chaakatadza ndo chaimhanya. Tine munhu anoti akati akapinda mupresence yaMwari, paanotanga kunamata, upombwe ndo unotanga kumhanya mberi kwake, rufu runotanga kumhanya mberi kwake, varoyi ndo vanotanga kumhanya mberi kwake, jambwa ndo rinotanga kumhanya mberi kwake, kusaroorwa ndo kunotanga kumhanya mberi kwake. Asi ndiri kuti let the poor say, let the weak say, I am strong. Kana wakubuda muno, enda unodzidzisa rurimi rwako, enda unodzidzisa rurimi rwako kuti rurimi rwangu taura zvine upenyu, rurimi rwangu ruzviropofadze. Dzidza kuzvikomborera. Ndakamboona naziwe uta ndichimbookera zvangu maIndia. MaIndia anondinakidza manje, akandebosha kata kana vachimhoresana, yeyeyeyeyey, unoona zipfana richinanga kutsoka, woona mukuru oti, "Be blessed, be blessed." Zvisinei nekuti akubira shuga, zvisinei kuti akubira munyu, asi kumakaranga, kumakaranga imbwa ibudibva pano, ndo zvakazara pamuromo pemakaranga. But maIndia anoti, "Be blessed." Tozokurukura takuropofadza, tichakurukura nemwana wangu namuropofadza asina mhosva. Akafaira form 4, be blessed. Akafaira A level, be blessed. Akamitiswa, be blessed. Tozokurukura takuropofadza. Ngavaropofadzwe. Jesu kuti, "Handina kuvinga vatsvene, ndakatovinga vatadzi." Kuzovaita sei? Be blessed, be blessed. Ropofadza vana vako, dzidza kuzviropofadza. Ndichimuka mangwanani, ukaverenga kuna Joshua, bhuku yemurayiro ngairegedze kubva pamuromo pako mangwanani, masikati namanheru. Ngairegedze kubva pamuromo pako. Inyore pamagwatidziro ako, uinyore pamuromo pako, nekuti kana wainyora zvichava simba rekukunda, zvichava simba rekubudirira, zvichava simba reupenyu. Ndokubva bhuku rati, ndichipedzisa, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God." Asi ukaverenga kuna Mapisarema, rinoti, "Ndinonzwa voice reunochema, achichema murenje." But muvoice tine zvinhu zviviri: tine voice racho, asi muvhoti mevoice mune Word. Saka John the Baptist akanga ari voice, Jesus Christ akanga ari Word, akanga ari Word. Vaburukira kumba kwake kuti vandozvara vana, achipinda mutemberi, unonzwa kuti mutumwa aburuka akaona Mwari, akamuvhara muromo, akamuvhara muromo. Rokubva vakomana vatatarika, mwana akuda kundozvarwa. Bhuku rinoti baba ndo vaitumidza zita remwana wavo, ndo vaitumidza zita remwana wavo. Ipapo baba vakavhara muromo. Ndakamboona pairoorwa vana kumazezuru kunokwa, kune rinonzi fura muromo. Handizozivi kuti kune vhara muromo here. Ndakangonzwa zvefura muromo, handizivi kuti kune vhara muromo here. Vanokuvhurira nhamo havaivhari, vanokuvhurira jambwa havarivhari, vanokuvhurira uroyi havahuvhari. Ukada kumudzosa, tinokurova, dzokera ikoko. Unozozviona wamukati kuti ndakavhurirwa shumba kusisina vhara muromo. Asi ndauya masikatano nevhara muromo, ndauya masikatano nevhara muromo. Ndokubva amubata muromo wake, zvikanzi, "Uchirega kutaura testimony musi unozvarwa vana." Makanzos ndokubva aungana, zvikanzi, "Mwana tomutani?" Zvikanzi, "Endesai bhiro, chiendesai bhiro kuna baba." Ndokubva mai vanyora, zvikanzi, "Anonzi John," zvachikonifesa zvakanga zvapiwa kumukadzi. In other words, the Word rakanga riri kumukadzi. Aha, kativosha. Saka ndaifunga vana mena nababa. Ndakanzwa kuAfrica kuti vakadzi ndo vane makuhwa, asi ndaona kuti aa aa, sandizvo zviri muBhaibheri. Varume vane makuhwa kupinda vakadzi. Ah! Nekuti masecret edenga aisasvikira kuvarume, masecret edenga aisvikira kuvakadzi. Nemhaka yesecret yaisvikira kuvakadzi, secret yekuuya kwaSamueri yakasvikira kumukadzi waManoa, secret yekuuya kwaJesu yakasvikira kuna Mary, secret yekuuya secret yekuuya kwaJona yakasvikira kuna Elisabeth. Nemhaka yesecret yaisvikira kumukadzi, Rakabi chifeve akachengeta zvikomba zvakanga zvatuma. Secret yese yaisvikira kumukadzi. The secret of Jehovah is unto the church. Secret yaMwari iri kuchurch. Kana uri church, you carry the secret of the Father. You carry the secret. You carry the secret. Moyo wako une masecret. Zvikanzi chengeta moyo wako kupinda zvimwe zvese zvingachengetwa, nekuti moyo une masecrets eupenyu. Zvikanzi ndakanzwa ndikazvigamuchira, ndinotenda nemuromo wangu. Revelation oti vakamukunda, vakamukunda negwayana, vakamukunda nekupupura kwemuromo wavo. Ndauya masikatana, kunyange usina testimony yekupupura, muka uchingopupura, muka uchingopupura kunyange usina testimony. Vakamukunda negwayana nekupupura kwemuromo yavo. Asi kuAfrica ukamuka uchiti "I am blessed," vanoti pride. Ukamuka uchiti "I am rich," vanoti pride. Ukati mota yangu yakanaka, vanoti, "Ah, dzimwe dzine pride." Ukataura wakaisa maoko muhomwe, vanoti hai, pride. Mazoona pride here? Asi ukaverenga kuna Revelation, unonzwa Revelation achiti kune zvinhu zvinonyangadza Jehovha. Revelation chapter 6, Proverbs chapter 6, zvikanzi naProverbs kune zvinhu zvinonyangadza Jehovha, meso eunozvikudza. Ndokubva ndatoshamisika kuti pride haisi mukutaura, pride haisi mumanzwi ako, but pride iri mumaziso. Saka vanoziva pride vanotarisa mumaziso. Saka saka usanzi une pride. Hauna pride, pride iri mumaziso ava. Ramba uchingotaura nezvazvo, ramba uchingotaura nezvazvo. Chiroto changu, Mwari, ramba uchingotaura nezvazvo. Zvikanzi naJoshua, kana maakubuda muno, mutakure mapfupa angu, mutakure mapfupa angu. Kana maakubuda muno, kana maakubuda, kana maakubuda muno, mutakure mutakure mapfupa, mutakure mapfupa angu. Nemhaka yeJoshua akutaura zvekutakura mapfupa? Nekuti shoko raMwari, nekuti shoko akutaura zvekuti nditakure mapfupa angu, nekuti shoko harirove, nekuti shoko harife zvakare, shoko harichemberi zvakare, shoko harivigike zvakare, shoko hariparari. Makaranga anoti shoko harivhikwe, shoko rinopinda pakakirwa, shoko rinovhunungura zvakavanzika. Chero vakabesa moto havagoni kukupisa shoko raMwari. Chero vakakuigira shumba hadzigoni kukudya, hadzigoni kukubata, hadzigoni kukubata, hadzigoni kukugunzva. Ndoya kuti shoko harivigike, shoko hariparari, shoko harichemberi. Kune vanhu vakutochembera asina chake chinonzi chake, asi Sara akazviziva kuti shoko harichemberi. Abrahamu akazviziva kuti shoko harichemberi. Zvikati Abraham believed in the Lord. He staggered not in the faith and in the promises of God. Vana vamai vangu, pane rurimi rwakakupa mhosva, pane rurimi rwakakuvenga. Varoi vanomira pamakuva vachiporofita kuparara, vanomira pamusoro pezvikuva vachiporofita tsaona, vanomira pamusoro pezvikuva vachiporofita kuti udzingwe basa. Asi zvanzi hakuna rurimi, zvanzi hakuna rurimi, zvanzi hakuna rurimi ruchamira newe runobudirira. Jakobho anotuka Levhi, zvikanzi, "Levhi iwewe, nekuda kwekuti wakaita zvandisina kukutendera, wakarova vana, wakandotora hanzvadzi dzedu kuvanhu vatakanga tarodza, ukavauraya. Zvino ndakukuti Revhi, hausisina nhaka pakati paIsraeri." Asi ukaverenga Mozisi Achindokwira mugomo, unonzwa Mwari akuti, ndoda kuti undimitsire kuimba yaRevhi vapirisita. Ndoda kuti undimitsire kuimba yaRevhi mapirisita. Revhi akatukwa, asi kune ane tsika yekurivhesa. Mwari ane tsika yekurivhesa makesisa. Handina mhosva kune magenerational cases. Handina mhosva unopota uchizvituka. Handina mhosva unopota uchizvisvora. Handina mhosva unopota uchizvidzikisira pasi. Asi da kuti utosimuka masikatano, wosimuka pawakagara ipapo, wotanga kuporofita. Dzidzisa rurimi rwako, dzidzisa rurimi rwako, dzidzisa rurimi rwako kutaura upenyu. When the man has been casting down, thou shalt say there is a lifting up. When a man is casting down, thou shalt say there is a lifting up. Usafara muvengi wangu kana wandiona ndakadonha, nekuti kusimuka kuripo. Pane shoko rekurapa riri pano, pane shoko rekutoporesa riri pano. Haisi yokuti wadonha muvhu, haisi yokuti wabuda mweya usvina, iri pakuti wangotaura chete. Ndoda kuti utodeclare zvisiko kumhuri kwenyu, ndoda kuti utodeclare mari dzaunoda kubata, ndoda kuti utodeclare nyika dzaunoda kuenda, ndoda kuti utodeclare pawakamira ipapo, ndoda kuti utodeclare, utodeclare zvikuru. Uchida promotion, this is the right time yokudeclare. Kune zvirevo zvakanzi hazvirivheseke. Shandisa rurimi rwako, shandisa rurimi rwako. Continue to declare. Likapadoshakata. Chitonamata, mpostora, chitonamata, chitonamata. Continue to declare, continue to declare, continue to declare, continue to declare, continue to declare. Hakuna rurimi, hakuna rurimi, hakuna rurimi rwevaroyi. Yekedeboroshakata. Hakuna rurimi rwemasatanisa, hakuna tsamba dzakanyorwa, hakuna tsamba dzakanyorwa, dzakanyorwa in your life. Kune vamwe vane tsamba dzerufu, kune vamwe vane tsamba dzeurombe, vane tsamba dzejekwa, vane tsamba dzekusaroorwa, kune vamwe vane tsamba, vane tsamba dzeurombe. Tinopisa manzwi etsamba idzo. Jehovha, chitungidzai moto. Tsamba dzakadaro ngadziparare, tsamba dzakadaro ngadzitsve, tsamba dzakadaro ngadzitsve. Kune vakapisirwa zviprofita, vakapisirwa tsamba dzepfuma, vakapisirwa tsamba dzemakambana, vakapisirwa tsamba dzeutano, vakapisirwa tsamba dzeutano, vakapisirwa tsamba dzeutano, vakanzi hazvicharapike, vakanzi hazvigoneke. Kune tsamba iri nane, kune tsamba iri nane. Namavanga ake takaporeswa, namavanga ake takasunungurwa. Reketemoshakata. Ramba uchinamata, ramba uchinamata. Likapadoshakata. Ramba uchinamata, ramba uchinamata. Tsamba dzejeko, tsamba, tsamba, tsamba dzeasthma, mashoko easthma ngaaparare, ngaatsve nezita raJesu. In the name of Jesus. Ramba uchisvika pamberi paMwari. Tell it all to God. Tell it all to him. Muudze zvose, muudze zvose.